Motiregerera muchirongwa chanhasi munhu atiri kutaura naye ati haasi kuda kuti chiso chake chinge chichionekwa. Naizvozvo we have just blurred the face kuti asaoneke zviri clear. Motiregerera kusi kuti kukanganisika kwemamachines aiwa, asi tatozviita deliberately kuitira kuti iyeka haana kusununguka kuti chiso chake chinge chichibuda. Musatione kunonoka, tanga tichiuya. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhau yatauya nayo munotondera paya tichikuudzai kuti pane murapwa akafira kudare rasekuru Ngara. Tikataurawo zvakare kuti tichaedza kubata mativi ese kuti tinyasonzwa zvakajeka kuti chii chakatora nzvimbo. Nhasi uno tiri kukuunzirai mwana wemushakabvu atiudzewo zvaanoziva pamusoro pechingava chakakonzera rufu rwasekuru. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ini ndakamira semwanasikana waliyo chawanda vakashayikira padare rasekuru Andrew Ngondonga vanoshandira vari kuarea tingangoti yeBeatrice. Ndoda kupa nhoroondo yezvakaitika kubva pekutanga kuti vanhu vanzwisise nyaya yakaitika kuna baba vangu kubva pekutanga kusvika tizonovawana vakashaya. Mhuri yekwachawanda yakatangira kumhondoro. Yatangira kumhondoro ndokwaiva nasekuru baba vababa vangu inini vaive vaviri. Saka sekuru baba vababa vangu vakatenga famu kwaZvimba. Vatenga famu kwaZvimba vakabva vasiya mukoma wavo ari kumhondoro. Ivo ndobva vatakurana nevana vavo vachinogara kufamu rekwaZvimba rinotonzi Chawanda famu. Vaenda kwaZvimba kwakabva kwasara vekumhondoro. Sekuru ava vakaberekawo vana vavo. Vabereka vana vavo sekuru. Pane vamwe vevana vavo ainzi Remigio. Saka taivati bamukuru Remigio. Bamukuru Remigio vakabva vaita vana vavo vakomana nevasikana. Saka vaita vakomana nevasikana ava ndo pane mwana wavo number 2 mukomana anonzi Chamu. Ndiye nyakufona kuPrazi kuna nababa. Mumuri mana baba chaimo vakasara vari 3. Baba vangu, mukoma wavo nehanzvadzi yavo. Saka Chamu anonzi akafona kune mukoma wababa achiti baba kune mwana ari kuita sari kusvikirwa nemudzimu. Dai mauya kuno tabatirana nokuti bamukuru Remigio vanhu vakabereka Chamu vakashaya. Saka zvadaro bamukuru vakati aiwa hazvina kuipa, inini chiregai nditaure nemunin'ina wangu toona kuti todii. Saka bamukuru vanonzi vakauya vakataura nababa kuti ndo zviriko, asi inini huona ndinorwara, iwewe ndione makumbo. Chienda iwewe unomira sasekuru, nokuti vanenge vachinomira sasekuru. Baba nabamukuru Remigio vanenge vari mukoma nemunin'ina, Chamu ari mwana. Anonzi Willard wachona ndiyainzi ari kusvikirwa nemudzimu. Anova mwana wemukoma waChamu zvichireva kuti Chamu anenge akamira sababa ari bamunini kumwana uyu. Saka babanzi vakati kuti ndisimuke ndiri ndega mukoma hazviiti. Madii kundipowo mwana komana wemba yenyu tibatane naye tiende. Zvikanzi vana vachateya. Baba vakati zvakanaka. Vanga muri I think end of June. Baba ndopa vakasimuka vakaenda ku Bristol. Kunonzi ku Bristol ndokwakazotamira na bamukuru Remigio. Vaende ikoko hanzi vakanoita mwedzi 1 week. Vaita 1 week vari ikoko vakabatirana hanzi zvechokwadi naChamu pamwe chete vachita nhau iyi pa 1 week iyoyo.
Saka baba vakabva vadzoka kwazvimba kufamu. Vadzoka inini early July ndakatoenda kumusha. Ndaenda kumusha ndopandakasvika baba vachindipira nyaya nekuti ndakanga ndisina kumboinzwa. Vakati vanangu ndakafamba ndikazoenda kuGriston. Ndaenda ikoko kwainzi Willard ainzi akasvikirwa akafamba achidine usiku. Ndobva ndaroti baba zvamuri kunzi munofanirwa kudzoka kuri robikwa doro. Doro rachina riri kumbobikirwa mumusha wani. Vakati hanzi riri kubikirwa ikoko kun'anga dzachona mino dzainzi vapotedzi here. Ndikati kwero doro rinobikwa mumusha musiri memunhu anosvikirwa chirudzi pachivanhu anti doro rinobikwa mumusha memunhu here. Zvikanzi ivo vakati ndo zvinoitwa. Ndobva ndatoti baba ndatova inini nehanzvadzi yangu. Tikati baba izvisiyana inazvo. Nokuti mangwana zvichakunetsai. Kwemimi sei muri kunzi muende muri mega. Muromo watakapindurwa nababa ndokuti vanangu vanava vana vangu. Dai baba vavo vari vapenyu ndaisaenda. Asi nekuti havasisina baba hazvigoni kuti ndiregere kuenda nokutiwo vana vangu. Baba aive munhu aida kubatsira. Munhu aive nemwoyo wekunzwira tsitsi wekubatsira nguva nenguva. Zvokuti isusu nyangwe tikada kudzivisa baba veve munhu aida kubatsira. Willard wachina inzaro aisvikirwa. Vane nguva yavakatomubhadharira ofisi. Pakatofeyo bamukuru remijiyo. Vakatobvisa mombe yavo mudanga kuti mukoma wangu ashaya. Munhu aibatsira mwana wese ane dambudziko baba wangu aibatsira. Tikatoti zvakanaka baba. Isi takabva tadzoka. Edu kunotogara kuno kwaRarare. Bva tadzoka. Vatazongonzwa kunzi baba vakaenda iko kuGriston. Vaenda baba kwainzi doro iri raifanirwa kunobikwa. Asanzi vaenda vakanzi aiwa harichabikwi doro iri kwakubikwa remasawira. Vaenda futi zvekudaro. Chama akava ndiye akashedza baba akavatumira mari yekuti vauye kuGriston ikoko. Hanzi akabva ati inini ndinonamata. Izvi handipinde mazviri. Baba nza wiki roro hazvina kuitwa zvemwana uyu. Baba vakanga vatakura hembe dzavo mbiri vachiti vanoenda nekunodzoka. Asi sezvo zvinhu zvisina kuitwa vakabva vagara. Vagara ndaona baba vati garei ndakafona. Ndaizama kufona pafoni yababa. Foni yababa yakanga isingaite kubva baba vaende kusvika tizovawana vashaya. Foni yavo yakanga isingaite zvachose. Saka ndaona kuti foni yababa haisi kuita. Ndakabata chamo. Sekuru, foni yababa haisi kuita. Handizivi kuti ndovabata papi. Ndobva handiti kana muchida kutaura nababa vafonerei panhamba dzaWillard. Ndobva vanditumira Willard zvikanzi ndivo vanenge vaina baba. Ndakafona zvechokwadi panhamba dzaWillard ndikataura nababa vangu. Ndikati baba vangu vayareba muchiri kubatana nei. Vakanditaurira nezwi raive pasi vakati mwanangu ndichine zvandinopedzisa kunoku ndinouya. Pakanaka nokuti isusu vanhu tagara kumondoro vaienda kwazvimba vanouya. Saka taingoti baba vari kumba. Zvadaro tobva tagara zvekare ndikafona zvekare. Ko baba muchiri kubatanei. Zvikanzi hazvisati zvapera mwanangu ndinouya. Kechipiri musi wa 30 July Sunday kuma28. Baba vagarisa. Rega ndifone kuma28 manero. Ndobva ndatofona pana Willard paya. Ndokubva avapa baba foni. Ndobva ndachinja ndakatanga kuvabvunza kuti baba muri mega here. Ndobva vanditi hongu mwanangu ndiri ndega. Ndobva ndati ko indava nanhasi muchiri ikoko. Vandipindura futi nevoice riya riri pasi mwanangu. Ndoda kupedzisa zviri kuno asi ndinouya. Ndobva ndakati honai baba magarisa ikoko. Urongwa hwedu huya hwekuti pane pfuma mombe dzedanga dzataifanira kubvisa musi wa 12. Ndodii handisi kuziva kuti vanhu toita kuti vaziviswe here nezveurongwa uhu kana kuti nokuti ikoko imimi maramba muriko. Ndopa vakati aiwa mwanangu hanzvadzi dzako dzinomira seni sababa muvagamuchidza zvipfuyo izvi. Ndokubva ndaramba ndikati hazvigoni baba muri vapenyu handingatambi unerera muri vapenyu. Nhasi uno ko iye chamadi kumira ikoko kumirira mwana sekumira kwamuri kuti hanzvadzi dzangu dziri kunoku dzimire. Ndokubva baba vati zvoni mwanangu ndinouya handina chandinoramba. Zvese ndiri kuzvinzwa wati musi wani. Ndatoti 12 August zvikanzi zvakanaka rega ndione kuti ndinodii ndinouya nevoice riri pasi. Saka ndobva tatorara zvedu. Asi ndakaramba ndichinetsekana. Monday ndatoenda kubasa kuma 10 to 11. Ndobva ndati ina handisi kugutsikana nezvandiri kunzwa. Rega ndifonere chamo
kuti ndinzwa kuti chiko chanyanya kunetsa ndobva ndatofona sekuru konyaya idzi nanhasi hadzisati dzapera madihora etikunganidza vanhu vese kuitira kuti zvinhu zvatina zvingovewo pajekerere kana kuri kuti ndo zviriko tikatopanana maideas paya akatoti zvamurutaura tete zvakanaka saka ndakutopedza ndakuti sekuru moswera zvakanaka ndopakanditi asi tete baba vari kudzimbikana ndopa ndakati sekuru mukuti baba vari kudzimbikana vari kurwara nei zvikanzi ndakaona kunge nyama dzavo dzisiri kuita zvakanaka nezuro sandi zvikanzi uyai muvatore ndakava nekunetsekana kuti takunzi tive kuzovatora asi ndivo vakati baba ngavauye zvisinei ndakangoti baba ndevedu ndokubva ndatofonera nasisi vangu kuri kunzi baba havasi kunzwa zvakanaka tanzi tuye tivatore toita sei apa inda ndiri kubasa vamwewo vanenge vachigara kure ndopavakatipanana maideas tobatanawo nehanzvadzi dzedu todii paya ngati asinini ndiri kubasa kana kuri kutozoenda kune kwatova kuenda tapedza ndapedza basa nokuti taisaziva state nababa kutaura kwokungonzi kudzimbikana takangofunga kuti kungorwadziwa kwenyama semunhu mukuru zvisinei paya dzakuma5 ndabva kubasa ndobva ndatotaura nemurume wangu anga ariwo kubasa batasangana pazindoga tikati hatichatoendi kumba takutotanga nekuenda kuna baba nokuti hatisi kuziva kuti zvakamira sei ndisati asimuka pazindoga ndakabata hanzvadzi yangu yekutanga mba medu sekuru mazvinzwa here kuti baba vari kurwara vakati tete ndazvinzwa ndandototi mangwana kuseniseni totsvaga mota tonotora baba ndikati isu tafunga kuti tinovatora usiku huno sekuru zvikanzi aiwa kana matofunga kudaro hanzvadzi magona endei munoita sei munovatora nokuti inini chiri kundinetsa ndiri kuudzwa kunzi baba vakarohwa netsvimbo mumusoro kusvika ichikoke uyezve musi wesande vakazviitira inini zvese izvi ndakanga ndisina kunge ndazviudzwa pandakatanga kutaura naye ndakabatikana ndo information yavaive nayo panguva iyoyo ndabatikana paya ndobva tatirega tiende taenda kumba kwana maigurava ndakanga ndakapedzisira kusvika pairohwa guva rabamukuru remijiyo saka ndandisachanyatsokuziva saka takatofamba tichibvunza kusvika takasvika tasvika paya ndo pandakasvika ndikatoti ndikutsvagawo musha wachawanda iwo maiguru ndobva vati ndepano nokuti kwanga kwaane rima tisachanyatsoona ndo pandakabva ndati makadiko mama zvikanzi tiripo makadiwo ndobva ndatopinda mumba tapinda mumba ndopavakanditi asi kwakanaka here kwauri kundishanyira manheru anaya asi wafonerwa zvekukanuka zviya saka ndobva ndatoshaya kuti bva ndangoti mama inini ndatumwa kumusha kunzi tuye kuzotora baba kune zviroda kugadziriswa ndopavakati asi zviri kunzi baba vatsva ndopa ndakati zviri kunzi baba vatsva amai ko imimi zvamaudzwa kunzi vatsva maita sei maregererei kutiudza zvikanzi handina foni ndikati oraiti kutsva kwacho kwakanyanya zvakadii mavaona here zvikanzi handina kukwanisa kuendako nokuti ndashaya wekusira vana ndikati saka zviri kunzi zvakadii zvikanzi zviri kunzi baba vatsva chaizvo amai ndakava nekubatikana kwakanyanya ndopavakati chidya mirei kupakurira sadza ndikati nguva yekuidya sadza amai hapasisina chigadzirirai mutitore mutiendese kuna baba kwacho ndopa ndakavabvunza kuti kwaivo baba vakabva pano rini vakati baba wenyu vakabva pana pafriday vachifamba vasina panorwadza takafamba tikaenda kwachona kwainzi kuna baba padare iroro tasvika vakatotudza bvisai bhutsu tunofamba takadai mafoni munosiya tasiya zvese tabvisa bhutsu taenda padare paya ndopa ndakasvika ndichitarisa ndikaona kuti baba vangu havapo pampaine rima paikaiswa tumoto tushoma baba vangu havapo ndopa ndakati ini ndauyazotora baba vangu ndiratidzewo kuti vari papi zvikanzi aiwa nevakadzi nevarume pane tori nevakadzi nevarume vakawanda vanga varipo ipapo ndopainzi paigara nawilad nevana vekwana maigura ndopa ndakati saka zvikanzi kana uri kuda kuona baba vako unotomirira nasekuru vari mudare ndikati nokuti ndoda kukutora baba vangu ndiende navo ndo pakatumwa munhu kunzi endai munoshedza sekuru munhu yehana kuenda akatora kanguva saka inini nekuti ndiri kunzwa kunzi munhu ari kurwara and nezvanga zviri kutaura kunzi zvakaitika ndakava nekubatikana ndikati ko munhu watina hasati aenda here kunoshedza baba ndopava pakanzi ndiani kwaenda ndobva kwazoenda umwe murume achisvika murume uye achiudzana sekuru kuimba uko
ndakanzwa izwi rakataura richiti ndiani avaudza takataura kuti nyaya iyi isataura. Zviri munzeve mangu ndikava nekatyamadzwa kuti panapa pakambomira zvakanaka here. Saka munhu uye ndo pakazo yakadungamidzana nanasekuru. Anasekuru ndobva vagara. Ndikati makadiko sekuru, vakati tiripo makadiwo. Ndiwani? Amai guru ndobva vati mwana wamhofu ati auya atumwa kuzotora baba. Ndopa vakanditi kwewewe wauya neripi? Kureva ini nanasekuru. Ndikati ini nanasekuru ndatumwa kunzi ndiozotora baba kumusha hakuna kumira zvakanaka. Vakandipindura vakati hakuna kumira zvakanaka kwaita sei? Ndopa ndakati ndiri mwana, ndo mashoko andatumwa nawo, saka ndaona kuti handikwanisa kugara nawo, regai ndiuye kuzotora baba vangu. Ndobva vati vakagarwa dare kare, muruda kuvauraya, iwewe uri kutumwa muruda kuvauraya. Ndopa ndakati vagarwa dare nani kuenda bva kumba kwangu ndichingoti ndiuye pano kuzotora baba. Vatanga kupopota, waita mwana mudiki watumwa, uruda kubatiswa ropa. Zvakandinetsa, uruda kubatiswa ropa. Ndopa ndakati munorevei zvikanzi tinoziva sei kuti tikaupa baba wako hauvaurayi? Ndi baba vako chaivo chaivo here? Ndikati pane pandingabva uko kuti ndikuyozotora baba vangu kuti ndivauraye here? Zvikanzi unogona kuzviita. Ndikati aiwa kana zvakadaro hazvina kuipa nokuti ndinenge ndauraya ropa rangu. Ndobva vatanga kupopota. Vakati takataura nyaya iyi. Ndopa ndakati inini aiwa nasekuru, zvamuri kutaura imimika, inini chindipei baba vangu nokuti vakunzi vari kurwara. Isusu chatiri kuda tinoda kunorapisa baba vedu. Ndopa vakati akuudzai kuti vari kurwara ndiani? Ndopa amai ndobva vadaira vakati zvoni vana vauya vakataura kuti baba vatsva. Zvikanzi takataura kuti nyaya idzi dzisabude, nyaya iyi isabude, ndiani ataura? Ndobva amai vati Shepherd anova muzukuru wavo nemukadzi waWillard vauya vakataura. Zvikanzi uye mugare kuno kumberi uku, vakataura vachiona. Saka inini ndichinetsana navo paya, nokuti inini chandaida kuona baba vangu. Ndikati inini dai mandiratidza baba vangu nokuti ndo chinhu chandauya nakuzoshuviro yangu pano kuti ndivatore ndinovarapisa. Izvi mashoko amuri kutaura pano ekuti ndiani akataura makati zvisataura, maataura futi muri kumba uko. Ndobva vatanga kupopota vachindituka zvikanzi wauya panapa kuzotitonga, kana uchitonga kudzimba dzako zvinoperera ikoko, ini panapa handitongwe, ini ndiri mwana wamutota, takafamba nanakaguvi, saka iwewe ngwaita mwana mudiki zvokuti ungauye panapa uchinditonga. Ndopa ndakabva ndanyarara. Ndobva ndavabvunza muromo wekuti imi mana sekuru, zvamuri kuti nyaya iyi isataurwe isasvike kwatiri, baba vedu vakafira padare renyu rino, mamuchazotudza muchiti kudii? Vabva vatanga futi kupopota. Unoda kutonga nokuti unoenda kumwedzi, enda katione. Ndobva ndanyarara paya. Ndokubva ndati ndaona kuti situation iri panapa yakaoma. Ndobva ndati alright ana sekuru, chandokumbira kuona baba vangu. Ndobva kwanzi kwatumwa mumwe zvikanzi enda unovatora. Kwakaenda munhu akanopinda mumba yainzi ina baba. Asi ndichisvika imba yainzi ina baba iyi yaive nerimi remoto, rimi chairo rekuti ranga rakakura. Ndakasvika ndikabvunza ndikati saka imi muri kuti baba vangu vari muimba iyo, baba vangu vari kunzi vatsva, vari muimba ine zirimi remoto, ndo zvinoitwa here? Zvikanzi havasive kutotanga kutsva panapa. Saka vaenda kunotorwa baba, vakauya vakabatirana kudai so, kuita semunhu asiri kugona kufamba, munhu akabata mudonzvo, vakavharwa. Saka ndakaedza kuti ndione kuti ndivo here baba vangu, ndichida kutarisa. Zvikanzi iwe kwauri kutarisa ikoko uda kuona chii? Ndopa ndakati kondorambidzwa here kutarisa kuona baba vangu vachiuya. Vanobva vaita zvinhu, vanotanga kutaura zvinhu zvokuti you get distracted. Saka ndakabva ndatanga kuchema pavakadaro. Zvikanzi padare pangu hapachemwe, kana watochema unotondiripa, dare rangu harichemwe, wachemerei? Ndopa ndakati sekuru ini ndiri munhu wenyama, ndinorwadziwa. Baba vangu kana vari ivo vari kufamba vari kuya kunoko, baba vangu vakauya vasina panorwadza, baba vangu vakauya vachigona kuzvifambira. Nhasi uno ndoona munhu anobatiranwa asingagone kufamba, zvinondireverei? Ndakachema. Zvikanzi ndobva vakontinya nekuti unotondiripa chete, pangu panapa hapaite sei hapachemwe. Saka ndo pakasvika pachigadzikwa munhu uya pasi. Inini nekuona situation ndakabatikana, ndobva ndanguvati ndokumbirawo kuti ndinofonera vakuru. Zvikanzi enda. Ndopa ndakasimuka naamai. Ndakasimuka naamai ndichienda, ndobva ndaenda kunze kweyard kuti ndinobata, ndobva ndabata sisi vangu. Ndikavati sisi nyaya iri kuno kuyakaoma, baba ndiri kuvanyimwa. 1.
nokuti ana sekuru vanga vataura kuti kana muri kuda kutora baba venyu nyaya yenyu endai kwamambo iri kwamambo. Ndikati ndogenda kwamambo sei nokuti isusu baba vedu vari pano zvikanzi nyaya yenyu iri mumaoko amambo. Kana muri kutoda kunotora baba venyu endai kwamambo. Ndokubva vatoisa mheno zvavaitika nonditi fodya mundiro yese yechimuti vakaomberera vakadii vakanzi endai munondipa inini. Saka mukomana akauya ine chindiro ichi kuti andipe. Ndikati ini handibate chandisina kuya nacho pano, handitakure chinhu chandisina kuya nacho pano. Vakatanga futi kupopota. Saka ndazosumuka ndaenda kunofona. Anasisi vakati kwaunorambirwa kupiwa baba chirudzii kwakambonyatsoita sei. Ndikati sisi nyaya iri kuno kuyakaoma. Inini ndaita mwana mudiki. Zvakutoda vanhu vakuru. Chifonerei ana bamukuru, ana tete, tese vana tikwanise kudzoka mangwana makuseni tizokwanisa kununura baba kuno. Saka ndiri ikoko kwakabva kwasara kuine nyaya yekunzi akataura ngauye apa anova iye shepherd ndobva iswa pamusi pamberi. Shepherd akarohwa zvokuti isusu kwataive taimunzwa. Painotogara paine chinenge chimboma kunge chimvuu like chinoroveswa vanhu. Saka shepherd arohwa kudaro ndina amai kwamai vakataura muromo wokuti kana vanhu vatanga kurohwa kudai hana yangu inotsemuka ndechida kuti ndione ndiripo. Ndikati but onai amai tikuzama kuti tibate hama toita sei. Vakati alright tichifona sini moyo wangu ausisiri pano. Ndopandakapedza kufona tichidzokera paye shepherd achizonge agara ari apo nokuti aikumbira regere taimuzwa ndokumbira regerero sekuru. Saka tadzokera paye ndopandakaona kuti situation iri panapa pakaoma. Kana ndikada kuramba ndichita mangange nevanhu havatizozivi zvinoitika kwatiri nokuti taingova vaviri ini nemurume wangu pavanhu vakawanda endi tichiona vanhu vachirohwa pane pamwe pandakatombonongedzerwa netsvimbo vachiti iwe asi kuti ndanga ndiri kure. Saka takaona kuti situation iri panapa ndopandakabva ndazvidzora. Ndokubva vatanga futi unotoripa nenyaya yekuti wadonhedza musodzi pano padare rangu. Ndopandakati sekuru ndokumbira ruregerero ndandazvidzora. Ndaona situation iripo sekuru ndokumbira ruregerero. Zvikanzi ruregerero rwangu ndorokuti unoripa. Saka vanhu vepadare vakanga vakunditi bvunza kuti unoripa chii. Saka inini nekuona kuti ndandisina mhosva handina kubvunza. Fandaramba ndakanyarara. Saka vakabva vatanga kutaura dare revamwe. Vatanga kutaura futi dare revamwe ndobva vadzoka kudare redu iri vakuti iwewe unozviziva here kuti pane hembe yemwana akafa mhino 2 years ago netsvimbo nechinechi. Ndopandakazama kuvatsanangurira sekuru pamhuri yedu yekwachawanda kune vekufamu kune vekunoko zvinoitika kuno ina handizvizive havana kukwanisa kuzvinzwisisa izvozvo. Ndobva vatanga kutaura vakati inini ndatadza china suno panapa pakauya mitumbi 6 yezvituna hanzi pakauya vana 4 vachirwara zvisingaiti ndikavaporesa nasuno mandiunzira hembe yemwana chirova chituna chechi5 chechi6 havana kuchitaura asi ndakungotarisa hangu kuanalyze chituna chechi6 chairewa zvinoreva kuti vaiva baba vangu. Ndopavakati zvoni inini chandatadza nasuno ndakuita muipi chii. Baba venyu ndakavaudza kuti vasabve padare rangu rino. Baba venyu vakasimuka vakaenda kwavakaenda kumba. Vadzokera kumba vane chikafu chavakapiwa ikoko. Vapiwa chikafu chavakapiwa chakavavhiringa. Vakadzoka kuno kudare Friday. Vachizvuva makumbo vasachagone kufamba. Vachirwera rute vachirutsa. Vanhu vepadare ipapo vakadaira chokwadi vakati dai zvakavabata vachiri musango havairarama. Ndikati amashoko yaruda kuedza kureva kuti kudii sekuru. Zvikanzi ndo zvandiri kutaura kuti mukundiunzira zvituna pano. Ngozi yeharawa munoigona here? Ndinoimutsa inini ngozi yeharawa inokupedza imese. Ngozi yeharawa yakanakira kuti inotangira pavana venyu mimi vana vevakwasha. Ndakabatikana, it was a traumatic experience. Zvakanga zvakaoma. Ndopandakasheya kuti wani vandiudza kuti iwe watumwa uri mwana mudiki kuda kubatiswa ropa. Zviri kurevei? Munhu kana kuri kuti munhu ari kurwara ropa riri kubva papi? Isitoziva kuti kubatiswa ropa unenge wabatiswa munhu apondo. Zviri kurevei? 1 2 ngozi yeharawa iri kuda kumutswa papi? Baba vangu vapenyu here panguva iyi? Kana munhu akutaura zvengozi, munhu akutaura zvekubatiswa ropa, zvinhu zvandaifunga ndakagara. Ndo pavakati zvoni vadzoka futi kunyaya yekuchema. Wachema misodzi uri kutakurana nerufu kubva pano kuenda naro kumba kwako uchaona vana vako vakufa. Ndakabatikana zviri kuda kuedza kundirevera kuti kudini. Ndopandakati amai ndandichikumbira kuti mundikumbirire kuna nasekuru nokuti vakabva vadzokera futi kudare vamwe vakadzi vaivepo vaive nejira ravo ameno ravaida kupa sekuru. Ndokumbirawo mundikumbirire kuna sekuru
ndikwanise hangu kuchienda nokuti baba taona kuti hatikwanisa kuvatora nokuti vakataura kuti hamukwanisi kuti mutore baba venyu pano, kana muri kutora baba venyu endai kwamambo. Ende nguva idzodzo kwanga kwatosviba. Pandambotaura kuti baba vakauya, munhu akatorwa akauya, wandandiri kuti hatifungi kuti vanga vari baba. Munhu yakauya akabatirano akafugidzwa kudai, hatina kana kwanisa kuona fesi. Vakanogariswa kunenge kuine varume uko, hatina kana kwanisa kuona fesi yavo. Pandakabva kunofona, ndo pandakabva ndasimuka ndichinofona, ndichinodzoka kunofona, munhu yanga asisipo adzoserwa. Ndikabvunza baba vako mavaisa kupi zvikanzi tavadzosera vadoda kumbozorora. Saka ndaona kuti situation iripo, baba vatina vanogara kwenguva yakareba, munhu haasi kufamba. Ndopandakati mai ndikumbirirei ndikwanise kudzokera kwangu kumba. Ndinotaura sezvo ndafona mangwana tomukirira nevamwe. Saka takabva ikoko nofunga dzanga dzava kuma 2:11. Ndokubva kwatakaita, sekuru vakatonditi mufambe zvakanaka, ndikangovati tinotenda, ndikatosumuka ndobva tadzoka kuno kumba tifunga tasvika kuma 12. Tasvika kumba hatina kurara kwainetsa, nokuti taitraya kuda kudigesta zvese zvakanga zvataurika, kuda kunzwa kuti kutiona kuti zviri kumeka sense here, kwatiri zvaisameka sense. Saka hatina kurara tingomirira kuti kunze kuedze. Kunze kwakunoedza tibva tatanga kugadzirira. Takabatana takawanda tose kudzokera Tuesday makuseni. Tasvika kumba kwa amai Tuesday makuseni, amai vakada kutanga kurondedzera, ndikaona kuti tirondedzererwe zvekare, isusu hande tinosvika kwakataurwa kuno, kuti tichibva padare ana sekuru avo vakataura kuti zvoni kana maudzoka mudzoke pano, munofanirwa kuenda kwamambo, panapa ndichadi kukuonai. Ndichitaura pandiri kuti ana sekuru vaive vaviri, pana ainzi Shumba naivo sekuru ava. Shumba uyu ndiye nyakurova shepherd. Saka zvadaro ndo patakabva kuna naamai tichidzokera kudare, because ana bamukuru vakati hatingaende kwamambo tichiziva kuti munhu wedu ari kudare. Ndo patakaenda kudare kuya tichisvika, saka mambo vanga vatovapo padare iri. Saka tichisvika tichigara paya, ndo patakatambirwa zvikanzi mhuri yekwamhofu yauya. Zvadaro nganga ndobva yatanga futi kurondedzera zvikanzi pano pakauya mwanakomana neruzha, kukauya mwanasikana uyu nezuro nebopoto. Handizivi kuti bopoto ravaitaura kuti ndakauya naro nderipi. Kuda vanga vasingade kuti ndive munhu anovabvunza mibvunzo tichipindurana, handizivi nokuti bopoto randingatakura naro inini rakanga ririrei. Vakatitsanangura. Ndo patakati ana bamukuru ndo pakati aiwa nyaya ngatinozosara totaura, tokumbirawo murwere wedu timuendese kuchipatara. Anhu vavatanga chiga chakatotarwa kare, zviri kureveiko? Saka takabva taramba tichinetsa kuti toda kuona munhu murwere wedu. Ndofunga takaita 1 hour 30 minutes tisati tavaratidzwa baba. Ndopa vakazongoti kuvakomana, endei munovaratidza kumba uko. Imba yandakaona yaive nerimi remoto, ndo yatakaenda, ndo yaiva nababa. Tasvika muya ndo pandakati takaona vanga vakafugidzwa negumbezi rine mavara ered mwiri wese. Ndo pandakati saka vanofema sei? Sisi vangu vakati kwa munhu uyu akagara akaita sei? Zvikanzi nofunga varara vakagara, zvikanzi vakagara vakafugidzwa gumbeze, zvinorevei? Saka tukomana tuenda patakabva twatanga pamusoro imhofu muri yenyu yauya. Saka cousin brother yangu anonzi Dagi watakanga tinaye akaita hasha, ndokubva azvuva gumbeze riya, achizvuva gumbeze riya tikaona zveshuwa baba vakagadzikwa, vakatofa zvavo kare, vakatsva kutsva kumeso kwese, mumusoro wese, huro yese, maoko ese nemumbabvu. Ndo machira vanga vakaita. Tikati saka munhu kana anga achinatira musoro watsva sei, ko huro yese nekweso zvatsva chirudzikana kuri kuti kwanga kuri kunatira. Paya tachema tanetsana tadii, mutumbi wazotakurwa. Saka isusu taenda kunhamo, takanga tati vanhu vekumhondoro ngavasauye zvavo, tizvivigire baba vedu murunyararo, sezvo aive munhu aida runyararo. Ndobva nababa vakuru vati aiwa hazvigoni kuti varegedze kuuya, chivasiyai nokuti vanga vatosvika, chivasiyai varipo kuitira kuti vagozotipawo nhoroondo yekuti mwana wedu munin'ina wangu akashayika sei. Saka ndobva vasiwa varipo parufu paya, asi bhodhi isati yasvika parufu apa, nokuti vekumhondoro kuvachitsanangura vanotaura kuti musi even vepadare, musi uri kunzi wanatira baba, pakatanga papinda mwanasikana wamai ava vekumhondoro, wamai guru ava akatanga apinda munatiro, anogara kumbari,
ndokubva abuda baba vachinopinda. Saka isusu takava nemibvunzo wekuti alright, kana akabuda baba vatsva sei asina kufona kuti ziviso kuti ndo zviripo. Mwana uyu parufu akasvika bhodhi isati yauya, asvika ndobvanzi arwara ndobva adzoserwa atina kuzomuona. Saka tisingazivi kuti zvairevei. Zvadaro tiri parufu paya ndobva pavapiwa mikana chitsatitsanangurirai mafiro akaita mufi. Chaibatika chavaitaura hapana nokuti umwe noumwe aitaura zvake zvakasiyana. Kusvika pakasumuka cousin brother yangu yeiko kumondoro kwanonzi Veini akati vanava vasi kutaura chokwadi. Inini Sande kwainzi kwakaitwa dare kwamambo ndakaenda. Ndaendako zvinonzi baba vakarohwa mumusoro nesvimbo kusvika yachikoka kudaro inini ndinozvitenda nokuti ndiri ikoko baba vakaita sevaita kunge munhu ari kurasika njere vachihumana zvavaihumana. Ndopatakati wo saka baba kana zvadaro ndobva anonzi Chamuya akavatora ndobva apindura achiti baba vakazvimesera. Ndopandakavabvunza inini Chamuya ndikati Sekuru, kana baba vakazvimesera ndimi makashedza baba, makaregererei kuvadzosa nguva iyoyo? 1 2 makaregererei kutifonera hedu kutizivisa ndo zviri kuno mutori baba venyu kana kuri kuti mamusingakwanisi? 3 pandambokubvunzai kuti ko Sekuru maitadzanei kunotora baba kushrine kwavanga vari uku makataura kuti mimi manga masachasvikeko nokuti amutendi mazviri? Makashedzerei baba kuzvinhu zvamusingatende mazviri zvamakabata navo 1 week then pavakadzoka mukati mimi hamuchatendi mazviri? Makadii kuvatora kuendesa kuchechi kwamunotenda? Makazenge movasiya sei? 3 4 ndikavabvunza inini nokuti ndivo vainzi vakasimudza baba vakavatakura nemota kubva kwamambo kunovadzosera kun'anga. Maivadzosererei panzvimbo yamuri kuona kuti haisi kuita yakashata? Makadii kutiza navo? Handiti mamuchiti mamuchaya mukana wokuona baba? Ndo access yamakanga mava nayo yekuti mawana baba. Makadii kutiza nababa? Hatina kukwanisa kuwana minduro. Vana ava ndobva vatanga kubvunzwa, Sekuru vakatanga kurwara rini? Wekutanga akataura kuti Sekuru havana kurwara. Wechipiri akati handina kuona urwere hwaSekuru. Wechi3 anova Willard akataura kuti inini ndakangoona kunge Sekuru vari kudzimbikana musi weSande. Mastatements achona takabva taashaya nokuti vamwe vari kuti vakarwara, vamwe vari kuti havana kurwara, chamwe vari kuti vakarwara. Ava Sekuru ng'anga vari kuti baba vakaya Friday vachirwara. Saka zvese izvozvozvo vana vakatadzanei kuzviona. Ndobva tabvunza ivana Willard vachiona nevana vanga varipo ipapo kuti ko kurohwa kuri kunzi Sekuru vakarohwa. Ndobva vataura ivo vachiti isusu takazoita zvekunzwa hatina kuona, takangonzwa zvichinzi soro jena arohwa. Zvese sei muri kuita zvekunzwa musina kunge muripo? Handiti imimi Sekuru vakavinga imimi? Saka paitika zvinhu izvi imimi maive kupi? Hakuna akakwanisa kupindura. Ndo pakasumuka mumwe muzukuru anonzi Chirichena wekumondoro akachema akati vana havasi kutaura chokwadi. Vana dai vatikwanisa kutaura chokwadi tawana closure yekuti baba vakafa sei, asi vana havana kukwanisa kutaura chokwadi. Ndo patakaona kuti nyaya dzachona dziri kunetsa hadzisi kunzwisisika, kana ukada kuti udzitry kudzibatanidza hadzinzwisisike nokuti kodai inini ndisirini ndakafona mandi ndichida kunzwa zvaiitikako baba taizoziva here kuti baba vari kunzi vari kurwara? Dai tisina kuendako zvekutsva kwavo taizviziva sei? Saka taizoziva sei zvinhu zverufu rwababa? Zvekuti inini hangu ndichitraya kuda kunzwisisa maitikira akaita zvinhu zvinogona kureva kuti mandi yatakaenda manheru baba vakanogona nge vanga vatoshaya kare. Why? Nekuti kozvengozi yaharahwa zvaitaurika sei? 2 kozvekubatiswa ropa zvaizopinda papi kana munhu dai anga achiri mupenyu? Asi zvisinei ndo maitikira zvakaita kuti tikwanise kuwana closure chaiyo yekuti baba vedu vakafa sei. Hapana anoziva. Kuti tinyatsokwanisa kusika justice, we don't know how can we do this, especially kana zvinhu zvachona zvakamira zvakadai umwe noumwe achitaura mastatements asingabatani. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe ndo nhau iri kutaurika pano. Saka vanhukadzi muri kutitaurira kuti vana Sekuru vepadara vaive vakazvimirira, then mhuri yekwenyu yekwababa bamukuru ndizvo? Vanenge vari vekwabamukuru vanga vakazvimirira. Pamuri kuti kuzvimirira pakuedza kutsanangura nhau yerufu kuti zvakamira sei, mastatements avo iyo vese vaitosiyana kana kuti ava vakasvikosiya Sekuru apa vachiti havatendere futi?
ichocho chokwadi avatende zvechivanhu asi varivo vauya kuzosiya futi sekuru ndizvozvo pamberi apo futi tiri kuudzwa kunzi ivava vanhu vanga vaine hembe zvakare yemwana. Hembe yemwana ndiyainzi yakanga yakagara nemudzimai waChamu here for 2 years. Chamu ndeupa? Chamu ndiye anga akamira sababa vaWillard, anova bamunini uya wekuti handichakwanisi kubatana nemi nokuti handitendere izvi, asi vambobatana pamwe chete first week. Ndiye wacho ainzi ndiye nechekuita nehembe wongu. Asi isusu zvinhu zvatandisingazivi nekuti isusu hatisigare kumhondore ikoko, ndakatozvinzwirawo. Ivo futi mhuri iyi pakatsva baba tomboti yange iri secret yaana sekuru nai, asi ivo vakazviziva kuti baba vatsva. Vakazviziva nokuti vana ava vaitogara ipapo padare rachona panga paina baba vachona, panotonzi wekutanga akatonatira akabuda. Akanatira wekutanga ndewe mhuri iyo futi ndewe ikoko zvekare, anova musikana anonzi asi vese havana kubatana kuti vakuudze kuti baba ndo zvaitika kuno. Havana kutaura. Pakaoma. Ndofunga ndo nhau iripo kamhuri yeZimbabwe tongaitinzwe chii chakakonzera rufu rwasekuru. Mubvunzo wandinavo kunana sekuru vanorapa vandewokuti 1, kana munhu auya padare sezvakaita kuya kwakaita ana baba, hongu baba vangu vakauya vasingatomborwari zvinotaura kunzi vairwara, vakauya vasingarwara asi vakauya vachimirira vachida kubatsira muzukuru. Kana vanhu vauya vanoroverwei kana pari panzvimbo inobatsirwa vanhu vanoroverwei, nokuti pakutaurika kwekurohwa kuri kunzi kwakaitika kuna baba, vana varipo ava vaitanzi hatina kuona takaita kunzwa, vaiti baba vairohwa mumusoro vachinzi bvumai kuti mune mishonga wamuinawo, baba vachiti aiwa ina handina mushonga wandinawo, vachirohwa kunzi bvumai chete kusvika nzvimbo yakatyoka. Ko munhu anoroverwei kana kuri kuti auya panzvimbo yenyu? 1. 2, imimi sekuru toti hamusirimi makarova, munotendererei zvinhu zvakadai kuti zvinge zvichiitika padare renyu, nokuti shepherd akatorohwa takatarisa muripo, nokuti maitsinhirana kuti nyaya iyi takati isabude, yazoburitswa nani? Munhu akarohwa takatarisa zvinhu zvatakaona zvichiitika. 3, baba vangu vatsva vanonzi vakatsva musi wemande yanga ya31 kuma9:10 makuseni. Sei vasina kuendeswa kuchipatara? Vakatadza nei kutorwa matsviro akaita baba hase kuti ungachengete utsva? Vakatadziswa nei kuendeswa kuchipatara? 4, kwaisusu zvatakauya tida kutora baba vedu kuti tivaendese kuchipatara, makarambireiko navo kana vaive vapenyu? Makarambirei navo? 5, zvekuti ngozi nezvekubatiswa ropa maizvitaurirei kana baba vangu vanga vachiri vapenyu? Pamwe mukakwanisawo kuti jekesera tinokwanisa kunzwisa, because isusu we know kuti everyone has got a right to healthcare services, and you denied my father that right. You denied us the opportunity kuti titore baba vedu tivaendese kuchipatara. Zvinhu zvakanaka here mukurapana? Zvinhu zvinotenderwa here? Nokuti isusu chido chedu changa chiri chekuti baba vedu vakwanise kuwanawo rubatsiro nekukasika, asi zvinhu zvatisina kodai ndandisina kutombouya in the first place, baba vedu taivawana here? Taizombovaona here? Ndine mubvunzo mumwe chete hanzvadzi. Postmortem yaiti chii? Postmortem results yakaburitsa ichiti causes of death pakanyorwa chemical pneumonitis, pakanyorwa asphyxia, pakanyorwa pakanzi 6% burns, partial inflammation, ndo zvakanga zvakanyoreka izvozvo. Asi ndisingazivi zvangu kuti pamaburns apo 6% burns inotushura maziso here, nokuti maziso ababa vedu 1 akanga akatushuka. Kuzvimba vanga vakazvimba, noti zviri kana tichiti partial it means kuti you can't really see the difference between kuzvimba but it was very significant because vanga vakazvimba, vakatochereka mune dzimwe nzvimbo kuratidza maronda. Saka ndisingazivi kuti ndisingazive kuitira veruzhinji neni ndisingazive language yekuchipatara, zvamataura mamakozi ekutanga munganyatsotitsanangurawo kuti zviri kurehwa kunzi chii? Ininiwo handisi medical practitioner. Saka maybe zvinenge zvakutodawo ma-medical practitioners kuti akwanise kuexplaina kuti zvinenge zvichireva kuti kudii, but inini hangu analysis yandingakwanisa kuita ndeye hutsva hangu hwekuti kusvika maziso akanga akatushuka.
vakatsva zvokuti maziso anga akatushuka. Kana munhu achinatira anotsva nemusoro here, musoro wese wangu wakatsva, huro yese. Vakuru vanotaura vakazovatarisa miri wese vanotaura kuti pamusoro pemusoro kutsva, kumeso kutsva, maoko, huro yese nenhengo yavo yanga yakatsva, padumbu nekumusana hakuna kutsva, ko nhengo yavo yaizotsva chirudziro. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Ndinovimba nemanzwiro amakaita Sekuru Ngara vachitaura, manzwiro amaita nhasi mwanasikana achitaura. Tasarirwa manje nekunzwa divi revaiva vainzi ndivo vanga vaine hembe yemwana mucheche ainzi vakachengeta chitunha. Makanzwa imimi Sekuru Ngara vachiti pahembe ipapo ndipo panga pakanamirwa rufu. Hatichazivisu kuti ari kutaura chokwadi ndiani, ndirwo rufu here rwaitaurwa rwuri pahembe naSekuru Ngara, kana kuti iyo mhuri yacho yanga ine hembe yacho yaimbochengeterwe chihembe iyoyi. Dai waro takwanisa kubatana navo, tanzwa futi divi ravo kuti nyatsotitsanangura nezvehembe kuti tizive kuti chii chakakonzera rufu rwasekuru. Naizvozvo tiri kuvimbisai kuti tichavaunza pachirongwa vachitaura zvavanoziva. Ko chii chakaita kuti vaendese sekuru padare ivo vasingaite zvechivanhu? Votibatsirwai. Tinonzwa kuti vakazoita hondo zvakare vachienda vachitaura kuti munhu wese ari pano ukama wangu ibvai pano. Chii changa chaitika kuti vazosvika pastage iyoyo variwo zvakare vamboendesa? Uyezve nhoroondo yaSekuru Ngara inotitaura kuti vemumhuri iyi vakarwara vakawanda vanga vakatarisana nerufu asi vakanoponera ipapa. Ndingade kukuzivisai zvakare kuti rimwe remazuva ndichienda kumhondoro ndakaona vakomana vakatondimisa parodhi vemhuri iyoyi zvakare vanga vachigara paSekuru Ngara. Vakati musi kubatika mazuva ano chii? Ndikati aiwa basa rando rakandiwandira. Asi vanga vaine bhara ranga rakatakura mombe yakafa. Ndikati ko chii? Zvikanzi mombe yarohwa nemota. Ndikati ko maimirira kuti itange yafuta so haichadyikika nyama? Zvikanzi takutonoirasa iyo nyama yacho inodyikika sei, nekuti zvikutonzi rufu rwongo rufanira kuuraya munhu rwazonanga pamombe. Saka zvinoratidza kuti zvina kumira zvakanaka somehow pane kubata kuri kuitika, asi mubvunzo mukuru tisingatedze nekuti misha yese ine zvayo. Mubvunzo mukuru unoti sekuru vakafa nei? Ndo patinoda kuti tizive. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndofunga nawo mainzwa tonga itinzwe munotiwo kudini. Senguva dzese musakangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level.